Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Reketsei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma Nash yakamira sekudai so: ininiwo ndinoda kureurura kuti ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 28 years ekuberekwa. Ndakaroorwawo zvangu mukoma, asi izvowo ndo zvinoitika kwandiri. Dzinongoti kana dzava 2 am ndinobva ndamuka. Handizivi kuti zvinokonzereswa nei, saka ndanga ndichitoda kutoti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Zvese izvi ndikangoti pazvakatanga kuitika, this was after ndaendawo kuholiday kumba kwavatete. Saka vatete ava naamai vangu vainge vasingawirirani. Takakura tichingonzwa zvichinzi vatete vedu ava munhu anobata-bata, but mushure mekunge baba vangu vazorwara, handiziviwo kuti naamai vakazotanga kuwirirana sei, because baba vakarwara dzimwe nguva baba vaitombofa chaiko vachimuka. So vatete vakabva vachizouya. Pavakauya takatoshamisika because vainge vasingatombozivi kuti tinogara kupi. Taingonzwawo zvichinzi kune vamwe vatete vedu, but vatete ava taisavaziva kuvaona paface. Taingonzwa zvichinzi kuna vatete. Vakangokaruka vasvika vatete vaya, tikatofungidzira kuti zvimwe kuda pamba painge pachazoita noise, because amai vaiti kana vachitaura vaitaura vachivashoropodza vatete ava. Asi se zvisinei, havana kana kumbogara vakanetsana, ndokubva vatotangawo kutobatsira amai kuchengeta baba pavainge vachirwara ipapo, because baba kana kutaura vainge vava kusatombotaura. So mushure mekunge vatanga kuwirirana, ndipo apo baba pavakabva vazotoita right within 1 day mukoma Nash, even though baba vainge vava negore rose vachingorwara chete, but musi iwoyo mukoma pavakatanga kungowirirana vatete namama vangu, ndipo apo baba pavakabva vazoita right. Baba vakangoti vachingoita right, mangwana acho makuseni vatete vakabva vamukira vachidzokera havo kumba kwavo. Then ndipo apo patakazonzi namama taifanira kuti tinge tichienda kuholiday kumba kwavatete. Mind you, kusvika pari nhasi amai vangu havasati vakamboenda ikoko kwacho kunogara vatete, asi vainge vachingotuma isu zvekare nababa. Baba vaingogara variko. Saka ipapo patakatumwa namama tikabva tanzi muri kufanira kuti munge muchienda kuholiday. Takatombovabvunza mama kuti nhai mama, zvinoita here kuti tiende kuholiday kunzvimbo kwekuti hatitombokuzivi? Vakapopota mama vakabva vati muri kufanira kuti munge muchienda ikoko. Ndokubva vaenda vakanotikwidza bhazi vakatiudza kuti tichingonosvika chete taifanira kuti tinge tichibvunza madirections apa. Vatete vacho mukoma Nash pamafoni mazuva acho iwawo vainge vasingatombobatiki zvavo, foni dzavo dzisingapindi. Takangoendako kumusha kwavatete kunogara vatete. Tasvika kuyakuya ndokubva tachizobvunzawo pamashops, tikabva tachizoperekedzwa nekamwe kamukomana. Takati tasvika pamba pavatete paityisa mukoma Nash. Ipo zvapakaita padenhere. So mavakiro avo avakaita, vane orchard, but imba yavo vakaivaka iri pakati peorchard. Imba yavo iri mukatikati memumazimiti. Ende ipapo patainge tiriko kuholiday mukoma, ndikangoti ndo pandakatanga kuita izvozvo zvandinoita kusvika pari nhasi, zvekuti kana ndikarara kana dzichingonoti 2 am ndinobva ndatomuka. Izvi zvinoitika each and every day on a daily basis. Tikangoti 2 am chete ndinobva ndatomuka. Dzimwe nguva ndinozototambudzika usiku hwose kuti ndige ndichizobatwa nehope, asi dzinoti kana dzava kuda kunoti
kuma25 ndo pandinobva ndachizobatwa nehope. Kumuka kwangu ipapo kunozoti netsei, chikonzero chinokonzeresa kuti ndisakwanisa kuenda kubasa because ndinomuka ndakaneta, ndakaparara, ndichiita sekunge munhu anenge afamba long distance. Kana kuri kunzi mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section kuda kungobvunzawo kubva kumhuri yeZimbabwe kuti zvinokonzereswawo nei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi dzichingonoti 2 ndinobva ndatomuka, kunyange ndikatarisa foni yangu dzinenge dzichitoti 2 am each and every day. Hey, is it normal? Vedare ngativabatsirei vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndiriwo mudzimai uye zvekare ndine makore 33 years kuberekwa. Iniwo ndinongogara ndichingorota. Ndinorota vamwe amaiguru vangu avo vakashayika, mukoma wamama. Saka pose pandinovarota vanobva vatanga kufamba neni vachindiudza ivo kuti kune kwavari kuda kuenda neni. Asi tinozoti kana tichifamba kudaro ndo pandinozoona kuti pane vamwe vanhu vanenge vachitidongorera. Tinenge tichiita sekunge tiri kufamba tiri musango. Saka tiri musango imomo pane vamwe vanhu vanenge vasingadi kuzviratidzira kwandiri, vanenge vachingotidongorera chete. Tinongoramba tichingofamba ndichivabvunza kuti nai mai guru, ko kwamuri kuda kuenda nemi kumbori kupi, ende why tisingakwanisi kusvika kunzvimbo kwacho ikoko kwamuri kuti tiri kufanira kuti tinge tichiendako. Mukomanashi ivo maiguru vangu vanenge vachingonditi tava kusvika manje tinosvika mwanangu. But ndinozoti kana ndava kunyatsokutarisa vanhu vaya avo vanenge vachitidongorera, ndinobva ndaona kuti zviso zvavo vanhu vose ivavo, vamwe vanenge vari veukama, vamwewo vandaizivawo vasati vashayika. Mukomanashi vanhu vose avo vandinenge ndiinavo vanenge vakafa. Saka pandinoona kuti ndo zvinenge zvichiitika, tinenge tichitevererwa nevanhu vakafa, ndinobva ndavaudza kuti maiguru, honai gogo avo, gogo vakafaka, kosei vari kutiteverera. Honai uyo murume uyo, handiti ndiye aimbogara kuvhileji rekwakati, handiti akafa here? Sei tiri kutevererwa nevanhu vakafa chete? Muri kuda kumboenda neni kupiko nai maiguru? Kana ndikangogara ndadaro, maiguru ava mukoma vanobva vangoshanduka, vobva vaita chimwe chimhuka chandisingakwanisi kurondedzera. Chimhuka ichi mukoma chinobva changotanga kurwidzana neni, ndobva ndatanga kutiza. Asi ndichitiza kudaro ndinonosangana zvekare nevamwe amaiguru vanenge vari friendly, vobva vanditi handei takadai so titize mhuka iyoyo nekuti iri kuda kukuuraya, yakatumwa kuti inge ichizouya kuzokuuraya. Saka paya pandinenge ndava kutevera amaiguru vaya vanenge vachiratidza kuti vane mwoyo wakanaka, mukomanashi ndinozongogaruka ndatongosvika mune imwe nzvimbo iyo nekuti munenge makazara vanhu vakafa chete. Vamwe vanenge vakaradzikwa pamusoro pemakuva, vamwe vanenge vachitobuda muvhu, but uchitoona kutoti munhu uyu akafa. Idzi ihope dzandinogara ndichingorota each and every day. Hope idzi pandinodzirota mukoma, hakusi kunzi dzinouya dzakarerekera rimwe divi nerimwe zuva, kwete, ndinongoramba ndichingodzirota saizvozvo kungorota amaiguru vachiuya kuzonditora. Tafamba kudaro ndobva ndaona gogo nevamwe vanhu vandaiziva avo vakazofa. Pandinovaona vanhu vaya ndobva ndachizovaudza amaiguru kuti tiri kuteverwa nevanhu vakafa. Ivo vobva vashanduka, vobva vatanga kundimhanyisa. Ndobva ndasangana nevamwe amaiguru avo vanozoenda neni vachiita sekunge vari kuda kundibatsira munzvimbo inenge iine vanhu vakafa vakawanda chaizvo. So handizivi kuti hope idzi dzinomborevera kuti kudii. Kana mukapostawo
nyaya yangu ndiziviseiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. You won't even believe it kuti kubva muna December kusvika pari nhasi mukoma ndichikunyorerai confession iyi. Ndatova nevarume vanodarika 20 avo vandasangana navo pabonde. Yet I am a married woman. On top of that ndine pamuviri. Saka ndodawo kureurura kuti izvi ndo zvandiri kuita. Ndingangoti pandakatanga kuita musikanzwa mukoma, this was after ndatengeserwa imwe Peruvian noumwewo muGhana uyo anogara paapartment apo patinogarawo. Saka ndakabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuenda kuZimbabwe nemurume wangu for maChristmas holidays. Tinowirirana zvedu inini naye mukadzi uyu. Saka akabva achizonditengesera at cheap price. Ndainge ndakagara ndakaichiva nechekare. Ndaigara ndichingomukumbira at all the times but achindinyima. Ndainge ndichida kumboenda nayo kuchurch kunoprova vavenge vangu wrong mukoma. So ndakabva ndachizomuudza kuti aifanira kuti anga achindipa wigi yake ndinge ndichimboenda nayo kuZimbabwe ndozodzoka nayo after maholidays. Akabva anditi no, kuti ndinge ndichingokupa zvete, it is far much better kuti uchingoitenga kubva kwandiri. Wigi iyi yandiri kutaura nezvayo iye akaitenga, it was somewhere close to 14,000 rands and iye akazonditengesera zvake ne5,000. Ndakabva ndachizoitora paya but murume wangu akabva atombonditi but sure ungashandisa mari yakawanda kudaro uchingotenga wigi chete. Asi mukoma ndakaita nharo. Ndingangoti zuva iro randaipfeka mumusoro ndipo pandakarota ndiine vamwe vasikana vainge vakanaka. Vasikana ava mukoma Nashi vainge vakanaka chaizvo. Vakabva vachizotanga kufamba vachiuya apo pandainge ndiri. Vakauya vakabva vapinda mandiri. Ndakavhunduka ndakaita kuridza mhere because ipapo mukoma Nashi pavakapinda mandiri ndakatozvinzwa kuti vasikana ava ivo neni tava chinhu chimwe chete. Pandakavhunduka ndichimuka ndainge ndiine rimwe simba zvekuti murume wangu paakandibata mukoma ndakamuvhizura zvekuti iye akatoshamisika nesimba iro randainge ndiinaro. So ndozvakaitikawo izvi mukoma Nashi. Kubva ipapo ndakabva ndachizongotanga kungopfimbwa nevarume vakawanda. Zvakatanga nerimwe zuva ndaenda hangu kumou. Ndiriko kumou kuya ndo pandakangopfimbwa neumwe murume uyo akandikumbira mafone numbers angu kuti ndige ndichimunyima. Ndakangonzwa ndichingopera simba ndokubva ndamupa mafone numbers tikabva tatanga kutaura. Ndikaita naye musikanzwa murume wangu ari kubasa akangouya ndokubva tatoita zvatakaita. Akabva abuda akaenda. Zvino akati achibuda pane vamwe baba avo vekuZimbabwe. Saka vakabva vachizondiona ndiinaye murume uyu ndokubva vachizondibvunza kuti ainge ari ani. Ndikavanyepera kuti ainge ari munhu ainge auya kuzogadzira firiji. Vakaramba vachingondinetsa mukoma muswere wese wezuva. Ndikatoona kuti munhu uyu anokwanisa kuzondidhakwisira madhiri angu. Ndikabva ndati kana muchida chingouyai ndovhara muromo yandinokwanisa kukupai. Tikabva tatanga kudanana. Apa ndichidanana nawo zvekare ndaiva nevamwe vainge vachindipfimba ndichingorara navo. Patakazoenda kumusha mukoma kuita anonzi Mashura, varume vazhinji vemuvillage mukoma vandinotoziva kuti uyu ningi ari married, uyu anorwara uyu, but simba rekuti ndinge ndichikwanisa kuramba ndakarishaya. Ende chinondirwadza ndechekuti ndakazosvika pakurara neumwe murume wemuvillage ane zvimari zvake but tinotozviziva kuti murwere, munhu anorwara last number, career chaiyo. But paakandipfimba nerimwe zuva paakasangana neni ndichienda kumashops ende ndainge ndava kutoita zvekutoenda kumashops kuri kutoda kutotsvaka varume. Saka ndakasangana naye ndokubva amisa motikari yake tikabva tatanga kutaura. Akandikwidza motikari yake. Zvino akabva achizoti ngatimbotangei taenda kukasango uko. Ndikatoziva kuti pane zvaainge achida kubva kwandiri. Ndikati okay,
it is fine. Akadriver ndokubva tapinda musango, akapaka, tikabva tachizotanga kubatana. Akabva achizoti iye ainge asina maprotector, saka toita sei. Akabva anditi aisazorasira mbeu yake mandiri, ndikabva ndabvuma, yeti ndichitoziva kutoti munhu iyeye anorwara. Izvezvi kutaura kudai, hana yangu haina kugadzikana mukoma. Ndiri kungonamatawo ndichiti Mwari, dai kuri kunzi mukombe uyu wandidarikawo ndisazobatwa nechirwere. Apa ndiine pamuviri mukoma. What I did is very reckless. I know that apa ndava kutotya kuti zvimwe kuda ndichaurayisa mwana nechirwere. So handizivi kuti ishavi here ragara pandiri kana kuti ndatojoiniswa zvinhu zvesatanism nekuda kwewiki iyoyo yandakapiwa nemukadzi uyo wekughana. Ende hope idzodzo dzandakarota ndoda kungobvunza kubva kumhuri yezimbabwe kuti dzinomboreva kuti kudiiko. Hope dzandakarota dzekuti ndakaona vasikana vainge vakanaka vachiuya kwandiri, vainge vari very attractive, ndokubva vapinda mandiri. After that ndipo pandakabva ndachizotanga kuita musikanzwa. Kusvika pari nhasi ndikutonzwa kutoti handisati ndatotanga, ende ndichiri kutoda kutoita musikanzwa even more. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvikare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.